Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno wakakunguru asara mazuva 40 kuti tisvike muzuva rosarudzo. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi tiri kutanda tichiringa izvo zviri kuitika zvakaringana nosarudzo. Nyasi bato roCCC ravhunduka apo mapurisa kuBindura agoreketayo kutoti wari kubvumiwa ba kuti waite rari yawo iri kuda kuitiwa zuva rochipfumbamwe mwedzi uno musosondo. Ipapa kwai zvikonzero zvacho kuti palibe migwagwa yakanaka inokwanisa kupfuurika nodzimotika, pokare palibe mvura, palibe zvinhu zvakawanda zvakaita somatoireti okuti vanhu vagoseenzese. Ndipo munotoona kutoti mitemo yacho inoisiwa zvakasiyana siyana. Ipapa pakaita kunyangariwa nokutotiwo bato roCCC ongo vari kuda kuti iyo rari yomusosondo ndiyo iite rari yawo yokuparura kwawo kutsvaka kwawo rutsigiro rwegore rino wachiti #for_everyone. Wabva waenda kudare duku muHarare, wabva waenda kuona mutongi ikweyo akabva ati nyaya yenyu ndichagoitetekera zuva rochipiri wechipiri zuva rochigumi noribodzi mumwedzi uno. Unobva watoona kuti pakanyangariwa apa wada kuita rari yacho musosondo uno. Ipapo wabva watoti wakwirapo kare kuenda kudare guru munyika. Heno kuti zvichaitwa sei ipapa tichagoringa kuti wanenge wachibvumiwa chere. Pokare imwe rari yawo iri kwamangwana kudunhu romasvingo kumasvingo rural district council kuwadhi yochi25 ikweyo paino mapurisa wari kubvumiwa hawo kuita rari yawo, asi vanobvumiwa ba kukwidza vanhu mabhazi wachiuya vanhu vakawanda mumabhazimo. Vanobvumiwa ba kuti wagoimbe masirogani yawo panzvimbo yavari kuitirapo. Vanobvumiwa pokare kuti wagorekete zvokutuka vamwe. Vanobvumiwa ba kuti wakopfike mugwagwa nokudidi. Mitemo yacho heno mabiya angu munondozvionera mega kuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Tinoramba edu takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Wozeki wagodaidzira kuti mangwana nonguva dzogumi noribodzi dzomakuseni kunenge kuine mutambo wakagadzira. Kwai mutambo uyu ngokuti wese wari kuda kuuya komema nokuringa sarudzo maobserver pachirungu agouye koringa nokuona kuti zvinenge zvichiteedzwa sei nokunyepiwa zvavanofanira nezvavasingafaniri kuita. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichibuda zvakadini ipapo. Bweta Tabani Mupofu agoburika iye ari kuisa pachena magwaro okuti wanoda kuti waendese zeki kudare dzimhosva wanokwanisa kuiendesa. Pakaita kunyangariwa chaiko agoti iye munhu wese akasununguka kuti agonyore zviri pamagwaro iwa otora zvaanoda osiya zvaasingade ogoendesa kudare kuti zeki iburitse gwaro rimwe. Kwai kuendesa kudare kunondoda $5 okuAmerica kuti zviitike. Rekai tione kuti wangani wachazviita izvi. Tatomirira ipapa. WaJacob Zuma wagokurudzira wozeki kuti waite tusvinu nokutoti ipapa wagototi kana wari wanhu wanoita tusvinu wanofanira kunga wakaringa kuti sarudzo dzapfuura wakadzitekaidza sei. Wobva wafunda kubva ipapo kuitira kuti sarudzo dzogore rino dzireke kugoita sarudzo dzinokureketa kwakawanditsa. Saka ticharamba takaringa kuona kuti zvinenge zvichiitika chere kana kuti panenge paribe. Ipapa woZAOGA wokuZAOGA kwai wagoburitsa kuti mazuva 30 okubva nozuro kusvikira apera. Kwai wanenge wari kuchema baba Ezekiel handina wangu guti. Pakaita kunyangariwa mwedzi wese. Apa wanenge wazoita kunyanyitsa apa. Dai wari wamwe wandoita kana sondo ribodzi wobva waika hawo munhu wawo zvotopera kako achamuka chere achiri kumuka bauyu. Dai waita tusvinu ipapa pakutonetsa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Tikaenda kwaMurehwa kwaino kanzuru yoMurehwa ipapa yaita kuti wochidiki wari makanzura junior councillors pachirungu watore mhiko dzawo nyasi. Aiwa tiri kuzvitenda kubva nozuro wainge wari kufundzisiwa zvavanofanira kuita nezvavanoda kuti waite nozvinoringirwa zvese wanga wari kufundzisiwa kubva nozuro. Nyasi bva watoresiwa mhiko. Heno kwedu nokwamutoko kuti waripo chere kana kuti waripo ba kana kuti wanodini chinonetsa
wanotungamira kanzuro yekwamutokoi aiwa wanoda ba kuburika padande mutande kuti vanhu vese vaone zvavari kuita kujiwa nomurehwa idi. Mabuja pakaita kunyangariwa chaiko. ZANUPF no MDC Alliance yavamonzora vari kuita kupembera izvezvi kwai vari kukowana zvavo bhiriyoni ribodzi romari yomunyika muno. Wakomana kwai ZANUPF iri kubva yatotora zhuru, iri kutora mamiliyoni 400 chaiwo, 700 million $. Apawo yavamonzora yobva yatora 300 mamiliyoni, 300 million $. Dhagi anenge achisekerera wakomana kunota kwawabi yedu. Paizvo zviri kuitiwa nonyaya yekuti ndo wakanga waine vanhu vakawanda mudare reparamende. ZANUPF wakaboya mavhotsi anoita zvikamu 40 kubva muzana, 70%. MDC wakaboyawo zvikamu 30 kubva muzana, 30%. Tikaiti kuringa kuti zvinenge zvichitikaira sei. Toringadzo upfumi ipapawo EU wagonyora tsamba kunyika yeZimbabwe kuti inofanira kuti ichinje maitiro iri kuita pakurima foja, kana kuti foja yayo inorambidziwa kuenda kuEurope. Kwaizvi zviri kuda kuti zviitike mumakore mairi chaiwo. Kana wakatadza kuchinja mumakore mairi kwaiwa kutorambidziwa kutengesa foja yawo kunyika dzokuEurope. Pakaita kuoma wakomana. Dai zvaita kuchinja idi. Heno kuti wachiri kuzvikona chere iwo vanhu wazvo kuti wajare miti pokare nokubva waita kuseenzesa iwo marasha chaiwo kuti waite kupisa foja yawo, ndo zviri kunyanya kukonzeresa kudari. Kwaita gwirei agoburika ari kureketa kuti ndiri bebasa nazvo zvavari kureketa kuti kwai ndiri kuita zvokuwacha mari nokuba mari munyika medu wosentri. Kwai ndiri bebasa nazvo zvavari kureketa zvo. Iwo sentri wagoburika vari kureketa kuti akafojera imwe mari akaburitsa achiti ari kubhadhara zvinhu ichienda nyika yeBritain. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo, tichagoramba takaringa hedu kuona kuti zvinenge zvichitikaira sei. Pakaita kunyangariwa. Chiri kunyanya hwadza ipapa kundoti mutungamiri wenyika wedu anoramba achindonenedzehwa nokunangidziwa pabodzi pono vanhu vakaita sana Tagwirei. Heno mabi angu zvakaita kuoma chaiko. Kaitiri ngezviri kuitika mumitambo. Kaita notembo kwai ipapa aisiwa kuti ndiye aite murairidzi wechikwata choRichards Bay muSouth Africa. Tomuti makorokoto tichishivira kuti agokunde aite utusvinhu. Shaun Williams kwai agoisiwa noICC kuti ange ari mumwe wavanhu vanovhoterwa kuti akakona kutamba zvinousesa mumwedzi watabvayu, Player of the Month of June pachirungu. Rekai tigokurudzirana wakomana kuti tiende komuvhotera. Ndo kwega kunoita vhoti yedu kusenza chaiko zvisvinu uku. Rekai tione kuti zvinodini. Tikaringa bhora ramangwana, Bulawayo Chiefs iri kutamba nomakepekepe kuLuveve. Dynamos Dimbare iri kutamba noFC Platinum kuBaba Fields. Yada iri kutamba noBlack Rhinos imo muBaobab. Ipapa Cranbourne Bullets inenge yakaringana usu nousu nowe Herentals kunhandare yonyamonga. Tichagokunyepai kuti vanenge wazviita sei. Tichiringa dziri kuitika pasi rese. Mari yomuSouth Africa inoita kuhwadza idi kureketa kuno, vanhu vari kusaya kuziva kuti iri kuda umbodini. Ipapa nyasi yadoka yakaita kukwira chaiko, iri kuita BP nokuti wekuAmerica vari kugara hawo kuti varonge zvomusha mavo. Pawapedza kureketa zvavarongazvo vayabenhuka yakuti ndanosimba pokare. Imi unoita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvichidini. Apawo tiri muSouth Africa mo, nzvimbo yeBoxburg kwai kuna vanhu vanosvika 24 wakapfa. Kunzvimbo iri kweikweyo ino vanhu vanogara muzvitangwena. Ipapa kwai chiri kunetsa vanhu vazhinji vacho kana vasitori wese vanhu vokunze vokuZimbabwe no pabodzipo no kuMozambique ndo vari kunzi ndo vazhinji vacho ipapo. Heno kuti zvichaita sei peno hurumende dzichapindira kuti vanhu vabenhutsiwe vaikiwe kudzimba. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei.
kunyika yoKenya kuri kuhwadza izvezvi Odinga agodedzera pokare kuti wanhu ngatiendei mugwagwa tiite zvokuratidzira. Imi heno kuti nyika yacho ichatongeka chere kana kuti zvichadini. Apawo hurumende yobva watoti aiwa tinozvikona ndimo watiri kutotsvaka. Ipapo abva waingidzira pokare masoja nemapurisa nowasori zvese ipapo. Heno mabi angu rekai tigoringa kuona kuti ichadipfama chere nyika iyi kana kuti icharamba ichindovhashaira kudari. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiitika. kuNigeria kwaita wapwere wabatiwa nechirwere chogotsoro, diphtheria pachirungu. Ipapa wakutosvika 700 chaiwo. Pakaita kunyangariwa. Ime kai kuita kunge pano munhu ari kuita kufuridzira kamhepo kuti kaite kuuya nezvirwere. Idi zvakaita kunyangariwa. Tiri kushuvira kuti hurumende iyi waite bawu zviite kukuwa. Wonyika yoSpain wakabatana noPortugal, wakabatana noMorocco, wagoreketayo kutoti wari kuda kuti wagoite ndiwo wanoita kutambirwa mitambo yeWorld Cup yopasi rese yomugore ra2030. Heno kuti iwo FIFA wachazozvidini ipapa zvichaitika gore rinouya ndopazvichareketiwa kuti mbanani wapinda. Ticharamba takandolinga. Ipapo pokare tatonyepiwa kuti kwa Ukraine iri kuda kutopindawo ipapo, ida kukwanawo ipapo kuti ipindewo panyika dzidziite ina. Zvakaita kunyangariwa. Heno paino nyika dzokusadhaki dzinofanira kuti dzibatane dzese kabodzi dzese dzoitiwa mitambo pasi rese pamwe ndo kuti tihwine zviite zviri nani. Tikamboitawo ana Zimbabwe aiwa inenge iri kundonzi World Cup yomusadhaki, aiwa zvinoita kuburika zviri nani. Rekai tigoringa kuti vanozvikona chere. Asi takadaro panyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.